Right, kusangana kwatiri kuita zvakare mhuri yeZimbabwe tiri pachibanda media tabva tangopinda muchirongwa chedu chinobuda icho musi wechipiri nemusi wechishanu wega wega nenguva dza10 makuseni. Chirongwa chatinenge chiita hurukuro nemacommercial sex workers handitika vanhu vanotengesa bonde. Toziva kuti mararamiro edu atinoita akasiyana siyana. Ndogara ndichizvitaura izvezvo handitika hakusi kunyepa. So panapa ndine muenzi wandinaye panapa. Hanzvadzi. Makasimba here? Makasimba here. Aiwa tinofara. So sunungu yenyu unatsotaura musatye musavhunduke. Toda unatsoziva information ndosaka tichiuya kwamuri kudai so handitika. Mungatiudze resta renyu kana rebasa kana rekumba ramunongoda. Aindoitwa tinotenda chimbombe. Tino kore basa. Ndiro randotongoshandisa iwo. Oh tino, ndokoti tino, in short ndokoti tino. Ungaconfirm here kunyika kuti basa rako raunoita ndere kutengesa bonde. Ndiro randinoita rekutengesa bonde. Sex worker. Sex worker. All right. Renge chimboita mariko bo tipe kama packages yenyu kuti zvakamira sei? $10 mashort time. 10. Night ma 25 20. It depends nekuti ini dzedzire nguwai. Kana kuriwo handitiwo kuda night zvekuma 9 10 ndotokurova 25. All right. Asi ukanditiwo kuda night zvekuma 2 1 uko. 20 kana 15. All right. Sei mumaprice achisiyana but yese ingori night. Anosiyana, it depends nenguva. Handimukutoona kuti nguva dzinenge dzakatosiyana. Ora. Dzinenge dzakatiwo kubva kuma 9 kusvika kunze kuyedze zvekuma 5 Ora nguva dzakasiyana but marounds anorwa ipo panenge akasiyana futi here. Marounds anosiyana, it depends nekuti munhu wacho anorowawo zvakadii. Umwe anogona kutorova 1 obva atorara pungwezi. Umwe wacho anogona kuti vamwe ndo vanototi fofa anogona kutorova na 5 rounds chete. Aiwa uye wani uchibva warara izvo zvindozvinzwisisa because asida kunyeperana mucomment section. Chinhu chinonzi bonde chaizvo ndo anonzi mapiritsi ehope manje. Chokwadi. Ndikunyepera kuna ikamera kuti bonde mapiritsi ehope. Rinofizura ubvunza hope amene zvinongoitika so saka unaona kwachirara waika. Usawape hako mhosva ndase. Unenge wanakirwa, unozoona zonakirwa unorara, unoita flat yacho. Zviri normal zvisiri zvinhu zvekuti anzi ukushandisa mapiritsi ukuita sei ka. Wakatongorova, unofanira kubva watongobatwa nehope, watongorara. Plus inini pachangu wangu handina problem nazvo. Unenge wakutofara. Handina problem nazvo. Anenge ndatofara kana munhu aita zvakadaro. Kuti ndo zvinhu zvandinotongonamatira izvozvo kuti dai munhu aita sekudai. All right, aiwa ndinopanzwa. Tinoda kubhoti tidzokere kumashure zvomanana. Zvakatanga sei? Matangira wakaita kuzoti aiwa ndakuenda kunoita basa iri. Inini ndingatsanangura ndichidai. Matangira andakaita ndekudai. Ini ndaigara natete vangu. Ndichigara natete vangu taigara pamba taigara papa ine hurera itogarawo ipapo. Saka paine hurera igara ipapo. Saka inini mumba medu mine nhamo tiri vanhu vaingotambura. Saka hurera rakabva randiti repota chinditi unoraramba mangu ndichikupa dhora. Ipapapo ndofunga ndandiri kuma 15 years. Unoraramba mangu uchindipa dhora. Ndibva ndatanga kuraramba make ndichiraramba make ndikatoita time ndichiraramba make. Ndichiraramba make munhu uya. Saka munhu uya kwazongoitawo boyfriend yake yakauya ichinoka usiku. Yauya ichinoka usiku. Musikana anga akatobuda anga akatonohurira kure. Boyfriend yake anoka. Ndobva ndaivhurira door ndobva yapinda. Ndobva yaona munhu wake asimo. Aona munhu wake asimo. Saka ona munhu wake asimo ndopakaona inini ndirimo. Ndobva akutondibvunza kuti ko muridzi womba muno mari kupi? Akutondibvunza akutondikweshena ndobva ndati munhu haapo. Ndobva anditi kwa inini ndikarara newe short time ndikakupa $10.
haudi here. Pekutanga ndakaramba ndakaramba but ndakazongosvika pakubvuma nokuti inini mumba medu munhu mamine nhamo plus ndakakalkulata kuti dhora randinopiwa ndikatambira $10 pane chingaitika. Ndobva arara neni ndobva andipa $10. Andipa $10 munhu iye haana kutozombodzokera kumba kwake. Ndobva anditi ndakukuwedzera imwe 10 torara night. Handibva ndatobvuma. Mangwana makuseni ndobva atobuda ndobva aenda. Maria ndobva ndatotanga ndobva ndatoenda unowerengera tete vangu. Tete vangu ndobva wambotanga kuti zvawatanga kuita izvi zviri riski. Kudii zvachitaura zvakawanda mangoziva vanhu vechikuru kana iwe wakaudza here ndozvaitika? Ndakatovaudza direct cause yanga tete wangu hanzvadzi yababa wangu. Plus situation yanga iri mumba yakatovapa kuti vatambire mari. Vataura ndobva kuti alright hazvinazvo kuipa asi ndazvigume nhasi. Saka warara naye sei? Waprotecta here? Ndikati ndaita sei ndaprotecta. Ndomatangira ndakaita chiureri. Saka kubva musi iwowo ndakabva ndatotanga kunakirwa nedhiri kusvika izvezvi. Alright. Apo ngori 15 years sada munhu aunzwisa wanga watobvisa umandara kudhara? Ndakatobviswa. Iye ndiye munhu akandibvisa umandara, munhu akarara neni baba. Alright. Ndosaka akazonakirwa zvekuda kuzoto akanakirwa ake but kuseni yanga iri nyaya kwandiri yaingova mari zvayo. Yanga iri nyaya. Chii chakaitika? Ndakamuka ndichirwadziwa zvekuti tete wangu ndatomboda kuhaidhira mari iyi. But tete wangu wakazongozviona akandifunza newe chii chambonyasoitika. Saka wakazviona ndopandakazobudisa information. Alright, muri yeZimbabwe ndombouya kwamuri ndofunga munonzwa vakuru vachigara vachitaura vachitanzi wakatamba nembavha unoona kugumisira waambavhawo, wakatamba nemuroyi unopedzera wamuroyi. Ndo nhau dzacho dzidzi ndofunga muri kuona ndo zvakaita kuti hanzvadzi yedu Tino azosvike mukutengesa bonde nekuti aishamwadzana kana kuti aitamba nemunhu anotengesawo bondewo. Ndofunga atsanangura mazvinzwa mega. Ipapo tapanzwa ndo first day iro. Kubvisirwa mandara $20 saka iwo wakaona $20 unofunga chimaindi mako? Handikatongoona ka20 ndenda kutongofunga pandakabviswa umandara pa. Handikupanzwa. Saka wakatora madhezi mangani? Zvakanatsofamba sei? Zvakafamba sei? Nazodonongodza ndonzwa mwana tanzi unozoita 1 week utadza kufamba uita sei iyo chii chakanatsoitika? Ina ndinamboita zvangu time. Ndofunga ndakangoita 3 days. But waitofamba? Kufamba zvimwe zviya zvepamba oka 3 days yo. But manje 3 days akazonodzoka futi. Murume uya adzoka manje akanga kutaura neni pafoni yatete vangu. Saka takutohaidhira munhu wandaita se wandairana naye mumba. Tichitotaura uya pakati toenda kumaloji, tonoitira madhiri edu kumaloji. Dzimwe nguva ndotorara ndisipo ndakarara naye kuloji. Kuatete wachiti kudii? Tete vangu vakutoziva dhiri. Tete vangu vakutoriziva. Unga kutokesha kwavari? Ndanda kutovapa mari yekutenga hupfu munozokana zvinhu zvakaoma. Tete vangu zvanga zvakatovaomera. Zvanga zvakatovaomera vangu vanga ari munhu anga vaitorwara vanga vatoti kure. Alright. Saka munhu wakamuudzira ndi wanibvisa umandara kana kuti akangoto maybe akurova uri kumamwedzi? Munhu akatozviona nokuti ipapo pacho kuti wrestling yacho inyatsotamba zvakatora nguva achitatarika. Topanzwa. Igore ripi rino? Gore iri 2016. Alright. Iko saka izvozvo zvinemakore mangani? Dakuona zvezvikubhala zvikunatsobuda here? Wausitora nyambo here? Aiwa handisi kutaura nyambo. Saka izvozvo zvinemakore mangani? Izvezvi ndine 25. Alright. Saka wakazoroorwa here manje kubva ipapo? Handinambobvira ndaroorwa. Kokuita mwana? Mwana ndakaita hangu ndakazomitiswawo. Wakakumitisa ndiani manje? Kumitiswa patachiraini here kana kuti zvinofamba sei?
mumba wemo munhu wandangonakirwawo nemunhu wandandatonakirwawo naye achitodanana taitowirirana hedu saka ndo munhu akandimichisa. Zvakatanga zvezvekukechana? Zvakatanga zvezvekukechana kusvika tazonyatsowirirana. Saka makadi kuzongoroorana? Kuroorwa manje kwakatora kunetsa kozi ndiri munhu anga akunakirwa nemari. Aikupaka mari yacho munhu wacho kai? Mari yake yainge ndasingatombogutsikani nemari yake. Wajaira ma20, ma30, ma20, ndo mari yandajaira. Saka ndiudze iwe pamwedzi unobata mari iwe kana alright basa risina kunyanyofaya, basa risina kunyanyadzikira, yaunowanzobata iwe? Kuti ndinyatsoicalculate kuti inenge yakawanda sei inonetsa nokuti hazvisi zvinhu zvatinonyora pasi pakuti nhasi ndabata mari yakati, nhasi ndabata mari yakati, asi mari yandinokwanisa kutsanangura ndeyepazuva. Dzimwe nguva ndinogona kutoshaya mari, dzimwe nguva ndinogona kutobva pabhawa kana ndine 40-50. Unongoshaya mari chirudzi apo nekunaka kwako kwese uku munhu akanaka anoshaya mari? Zvinenge zvakaoma. Dziri kumira here? Zvinenge zvakaoma fanike especially kana pari kuri kutanga kwemwedzi kudai. Panenge pakarema. Kutanga kwemwedzi inombeta kakubatika, asi pakati pemwedzi apa panenge pakarema. Panenge pakarema, asi kumamanthendi vanhu vatambira mari unoibata. Imi munowanzopfeka zvekushama vazhinji vacho nenguva ine chando muzvifambisa sei? Zvazvinoita ndezvekuti vanhu tinosiyana. Panova vamwe vanopfekawo zvekushama. Iwe unopfeka zvakaita sei? Nguva ino yechando tinotongotedzerawo weather. Unozotorwa here manje? Zvinoenderana nekuti munhu unoita makastoma. Zvakafanana munhu anotengesa ane makastoma ake. Saka ikoko kuchibasa kwedu kune makastoma ungondoziva kuti ningi nhasi haatomboregi, ningi haatomboregi, munhu akashongopinda mumba chete aine mari anotoziva kuti poinde wangu. Phone book yakatozara nini? Kumacontacts yakazara. Kungoti handina kuuya nayo, dai ndauya nayo ndaisa pasaidhi apa mainzwa. Ndopanzwa. Right, hada umbodzoka kumashure patouchline pai. Watorwa iwe waenda nemunhu waita madhiri. Dzimba dzamunoitira madhiri idzi munogeza here ikokoko madzoka motora mumwe munhu kana kuti munopukura munoita zvekuita sei panyaya takatarisa nyaya dzeutsanana? Patouchline ndingangoti hangu inini madhiri angu ndinoitira mubhawa. Mubhawa ndo mandinoitira. Saka mubhawa mune mabooking anenge arimo. Saka kuwana munhu wako wewe short time unobhadhira mari yako $, wopinda. Kuwana munhu wako wenaiti unobhadhira $10 wonorara kana uchida kurara pabhawa usingade kuenda naye kumba. Saka kana zvaunoita waenda kwekwe, isi tinoshandisa matishu ndo atinowanzoshandisa. Ukatoenda kuya ukatopedza wakutopukuta netishu. Pazi munhu anenge inini hangu ndisina problem sterekeka nokuti ndinenge ndakadzivirira, ndinenge ndine ushu. Saka handina chinhu chandino unokuwadzirira chii? Handina murume ndo wandinotonyanyopukuta netishu kana ndabvisa protector. Iyo unokuwadzira ndinenge ndakadzivirira mbeu dzake dziya kuti dzisapinde mushini. Alright. Haya ndopanzwa. Ngatiti iwe wataura uchiti unoloja iwe. Mwedzi wapera uyo. Maybe mari yenda hapana. Apa watu nguva yako yewanhukadzi nguva yekumwedzi. Zvofamba sei? Chandida kudze ndechekuti hure hariende kumwedzi. Hure makatonzwa rinotaura kuti tiri kumwedzi ka? Inema. Inema. Munoita sei? Tinogona kushandisa mapiritsi ekustopa. Mapiritsi ekustopa unomamwa nemvura inodziya. And then unogona kushandisa kotoni, kutopfeka kotoni chaiyo kana pakatoshata. Kudzimwe unogona kusina mari yacho yekutomatenga, zvinokungokuvinga kazvino. Unoshandisa kotoni, wopfeka kotoni. Wotobloka ropa riya. Alright. Unotobloka zvekutoti kana muita madhiri hapana chinozombonzwika ndasese. Hapana chinotozombodzwika kana. Iwewe muridzi ndiwe unongotozvisiyira dhiri rako. Ndaita so. Ndinopanzwa. Ko muno attracta sei vanhu vechirume? Kwezva vanhu vechirume unokwezva chirudzi. Tiute makastoma. Amuende kun'anga here kana sei kupiwa mushonga
Zazisi ndakambonzwa umwe aita ndogeza neweti. Anzi weti yangu ndogeza naye kumeso. Iyo weti iyo ndo mushonga mukuru, especially weti. Weti kwa kumeso wa mtu taureko uchibuda uchienda kubhawa. Kogezwa kumeso neweti woenda. Kopa kuzokisana manja. Pauzo zvemubhawa ndezvokisana here. Asi zvokisana zvemubhawa. Ora ndezvongoti isa. Zvemubhawa hazvizvokisana. Zvokisana ratova rudo. Ora aiwa ndinopanzwa. Ngatiti iwewe wakechwa short time. Maybe munhu akunonoka kupedza. Akaruwa mapiritsi kana kuti akaruwa Congo dust. Ndiri seni zvangu ka. Vanozviti vanoruwa mapiritsi vanotozvinyepera. Unoita sei? Inini vakatouya kwandiri, inini time dzangu dzikatokwana. Ndinotokudza kuti sumuka, wapedza hauna zvinei izvo. Ndotokudza kuti sumuka, ndoda kuenda kubasa rangu. Kozi inini ukaramba uchindidelay handitoiti mari. Time dzako right, iyo short time yako maminutes manga. Short time. Ainayo mami. Panoti munhu afana kudarika apa. Unoziva sei kuti munhu anonoka. 5 minutes asitomufana kudarika. Asitomufana kudarika. Asitomufana kusvika. Atsifana kusvika. Atsifana kudarika. Atsifana kudarika. Alright. Kana iri sleep over yoyo. Ine kunzi here maximum rounds pa sleep over yedu. Ipapa apa handina hangu mhosva napo kana wakati kuda kurova 10 rounds. Toda kurova marounds. As long as wabhadhara mari. As long as wabhadhara mari yako chete. Pane pakutongoda kusimba pako chete. Right, bataura imi muchiti imimi munhu anenge anonoka. Munhu obva mamudzinga kuti wanonoka nguva dzadarikidza. Kuuyewo kuti achingosvika umupfekedza green condom. Obva atongorasa mbeu, maybe mutori process yekumupfekedza kuti achingoisa asati amboenda mberi. Zvinofamba sei? Munhu anenge akutobhadhara. Kana atongorasa mbeu chete ndatongomuguma arasa mbeu dzake akutofanira kutondibhadhara. You are not being fair. Kana munhu anonoka munoti bvisa zvakwana. Kana anekirina futi moti as long as ndamuguma. Anofanira kundipa mari yangu. Kozi atorasa mbeu changa achida apa handichakurasa mbeu. Atodzirasa. Saka anofanira kundipa mari yangu kana pasinawo izvo zvaanenge akutongotaurawo neni ndipowo imwe mari. Ndinopanzwa. Kune vanhu vechirume vanonzoda dzimweni dzenguva yatingati hameno 3 or 4 yekunzi munotorwa imimi kana kuti muri vasikana 2 or 3 or 4 nemurume 1. Iyoyo munoita here futi? Iyoyo hangu handikwanisi. Ende handisati ndatomboita since pandakatanga chikuru. Handikwanisi. Ndo vanhu vandotoudza kuti endai zvenyu. Sei? Handikwanisi. Handikwanisi kunyengwa ndine umwe munhu pasaidi. Makaita sei? Handikwanisi. Chero munhu akafa mari yakanaka? Chero munhu andipa mari yakanaka handikwanisi. Handikwanisi kuti ugare neni paine umwe munhu pasaidi wobva zvoenda pamwe. Handikwanisi. Alright, but asi kuti wapedza wopindawo naye. Kunyange akapedzawo mune mumwe akapedza selese kuti mubhawa. Kunyange akabva kune mumwe akandiona inini. Tichienda hedu tega uku ndobvuma. Handinei nazvo izvozvo. Asi apa kuti umwe. Alright. Mwana wenyu hamunaye mukomana uri musikana? Musikana. Right, uyo azokurawo. Makumona akuita patachitaini because vakuru vakati hanzi mbudzi kudya mupenje ufananyira. Ipapo pakaoma. Inini mwana wangu chatoita strict naye. Handitodi kuti atomboende kana patachline kana paye. Because inini zvinhu zvandoda kuzviita ndichida. Inyaya kuti zvinhu zvandichakwanisa kuzvisiyawo nokuti zvinhu zvaamachi mandiri. But mwana wangu handitodi. Aiwa ndinopanzwa. Vakaipa. Kuridziro yamungade kupa imimi kune vechidiki vari kuda kupindawo mubasa renyiri ndeyekuti kudii? Hamusida kujoina, hamusida kuwanda here vakomana? Kuridziro yandingati vape ndeyekuti vana vamai kana mauya kuchibasa ichi kaichi motosimba ende ngavadzidze kuprotecta. Nekuti vakasaprotecta vanozvirusa. Nekuti hatione vamwe zuva kutomwa mapiritsi.
Alright. Iyi mati mambosanganawo here nezvirwere zvepabondezvi? Inini chirwere chepabonde ndangoti handisati ndasangana nacho. Handisati. Ende ndinongotiwo kune vachauya ndavamhanye kupurepu. Saka inoshandise chii manje? Nekuti purepu iyo ndo yatinotomwa kana kudzivirira HIV, but purepu manje haidzivirire zvimwe zvirwere zvirwerezvi. Izvezvezvo munoita sei manje? Ndezvekutongoti nyangwe zvisina kukubata, nyangwe chirwere zvisina kukubata, ndezvekutongoti iwe munhu unofanira kutongoverenga kana kuti pamwedzi kana kuti pa6 months wombonobaiwawo jekiseni kana iri remasiki yawo tombobayiwawo. Kuna umwe vanhu vanoti aiwa ndikuda yeke. Iwavo vanoita sei navo? Waofa? Iye ndinomuudza kuti shamwari buda hako uende. Shiro munhu akati 200. Handikwanise kurova yeke. Especially iyo vanorova mayeke vandowanikwa chitoziva kuti vane zvavainazvo. Alright, ndinopanza. Saka ngatiti pawanikwa munhu ada kukuroora hanzvadzi, munokwanisa here kuroorwa? Nekuroorwa zvangu haizvezvizvi handoda. Ndikaona anondiroora zvangu handoda zvoti nakufa dai kwacho ndaneta navo. Maneta? Ndaneta. Muchinge mazoroorwa manje muchazokwanisa here kuvimbika kuva mai vanomirira one size mumba? Ndinovimbika. Ndinomirira iye, ndenda kutongomirira iye one. As long as achingondichengeta chete, achingowiriranawo nezvandiye ndichida. Aiwa, ndinopanzwa. Mubasa menyu mumagara nguva yakareba, riripo rimwe zuva ramakafadzwa? Kana riripo zuva iri chii chakanatsoitika? Harisi one. Akawanda? Harisi one. But rachingoti pai one racho vanoti I know the best. The best ndechekuti ini zuva iri ndakangoti uri musi weSaturday ndo zuva rinowanzonyatsofaya kubhawa. Chii chakaitika? Ndakangopinda kubhawa, pamene vangu vakomana vairi vangu vagarawo pamacheya. Vakomana ava vaitomwa zvimawaini zvezvinamakwa zviya. Vanu vacho ndobva vauya ndobva ati uri kumwei? Ndikati handina hangu chandiri kumwa. Zvikati ndokutengera chii? Ndikati indowanzofarira mahandazi ndoandoda. Ndobva anditengera mahandazi. Anditengera mahandazi aya ndobva ndatanga kumwa ndichimwa. Ndobva andibvunza kuti iwe unoda mari? Ini ndobva ndatarisa ganda, ndobva ndatarisa level ranga rine vanhu ivavo. Apa vangu vaine zijagwaro vangu vakamisa panze. Ndikati zvikanzi naiti kuda mari, ndikati ndoda $50. 50 iyaiya. Ndaitotya ndakagara navo vachinditengera doro. Hawana zvavakaita neni. Vachinditengera doro, vachibuda flambo neni, vachiita sei. Ndobva nditi aiwa handichii kuJongwe. Tabuda mubhawa muya taenda kuJongwe nemota yavo. Tanofa dai. Mangwana makuseni ndobva ndidzosera kumba. Haana mborara neni. Ndobva ndidzosera kumba kwangu ndobva andondisiya baba vangu. But mari yakazondipa iri ×2. 100? Akazondipa iri 100. Inga aiti ndechii? Akanditi mari yako, akanditi mari handimuka nditi unoda 50. Pakutandara kwese kwandakaita newe. Zvese kukudhileya kwese kwandaiita, kwese kwandaienda newe. Ndobva andipa iri times ndakupa ×2. Ende vanhu ivo vanga vaine mari. Vanga vaine mari. Handisiwo hangu kuti vaishanda basa rei kana kuti vaita nezvei, but vanga vakaputika. Asi kazuva iroro ndakafara zvisingaiti. Anga asiri makorokoza here? Ndakafara. Anogona kunge anga ari makorokoza. Ndakafara. Haana chakaita neni kana kudii. Aingonditengera doro. Ndikati anga utambomubhawa waya pasaidhi neni. Asi mari yangu yakandipa. Ndinopanzwa. Ko rimwe zuva raundoda kuti iwewe maybe pane zvakakutsamwisa rausingakangangwe, iwe chii chakainatsoitika, chii chakakutsamwisa? Inini zvakaitika zuva iri randakatsamwa iri. Ndakaenda kubhawa zvangu, ndaenda kubhawa. Ndichangosvika mubhawa ndobva ndaona munhu aitoda naiti. Naiti imari? Ndikati 25.
ndaenda naye kumba ndobva tatosvika kumba ndobva tatoisa chiuri tarara. Akarara achindinyang'anya munhii achindinyang'anya munhii. Mangwana makuseni munoziva kuti hope dzinobata kwakuedza. Hope dzakandibata kwakuvhura dhoo kwakutiza haangana kumbondipa mari yangu. Saka zuva iroroka ndakasuwa zvekuti ndakasuwa. Mukonza kana makondas kana chichi kana chii handina munhu wekuti ndanangosangana nawo zvekukechana. But alright tiudze ndokutsamwa mwakaita iwe ndowakasangana naye the following day racho chii chainatsoitika zvobazvo. Handina kuzotombobvira ndamuona. Ndikuzvinzwa ndati nekutsamwa kwenga wakaita zuva iroro dai wakazosangana naye the following day racho. Ndaimubata kana pamashops ndomuti ndipe mari yangu. Ivhiri nyangodai ainani ndaiti ndipe mari yangu. Uchiti mari yechii? Ndaitoti ndipe mari yangu yawakarara mumba wangu. Aiwa ndinopanzwa. Amene kurudziro yaungade kupa iwe kune vechidiki varida kupindawo mubasa ramukuita iri ndiye kuti kudii? Inini vanhu ivavo hangu ndinongovaudza kuti ngava chekutanga ngavati ndavasarohwe nyoro nekuti vakapota vachirohwa nyoro kunyoro ndokubva zvirwere zvakasiyana siyana. Ndokubva zvirwere zvakasiyana. Ndavaendawo vanotorawo purepu vachigona kuprotecta. Ndo chete zvandinogona kuvakurudzira. Aiwa muri Zimbabwe ndo nhau yenge tinayo nhasi pano pachannel yenyu yamunofarira handitika sunungukai kutiudza zvamunofunga maererano nenhau yatinayo panapa handitika kana muda kuti Tino adzoke zvakare like the video, share the video nekunyora mucomment section. Parizvo ndotisarai zvakanaka.